Mateo 26 namba ya 17 musoro shoko wati Pasika nechirayiro ngarive nesu Pasika yani ndiye Jesu iri kana kuti ndiye Jesu iyi Pasika ndiye Jesu yani ko yai ndiye kwa Israeli ngarive nesu nguva ino vakomana isu tazvisangana nemwanakomana womunhu mwanakomana womunhu wazouya kutifira saka nyaya yavepo manje ave kutisira ropa rake nemuviri wake kuverenga panamba 17 yati zvino kuzoti rava zuva rokutanga rezvingwa zvisina mvuviro vadzidzi vake vakauya kwaari vakati ko munoda kuti tinokugadzirirai kupiko kwamungadyire Pasika ndizvo pa18 yadzidzisa yati Jesu akati kwavari endai muguta kuno munhu uya anozikanwa kwazvo munoti kwaari zvanzi nomudzidzisi nguva yangu yasvika ndichadyira Pasika mumba mako navadzidzi vangu. 19 ndokuti vadzidzi vakaita sokurayirwa kwavakaitwa naJesu vakagadzirira Pasika kuzoti ava madekwana Jesu akagara pakudya navadzidzi vake 12 vari pakudya kudaro Jesu akati kwavari zvirokwazvo ndinokuudzai kuti mumwe wenyu uchandipandukira. Rugaringaruve nesu vari pakati pokuti vagadzire inonzi lasi sapa muchirungu nyaya yanga yavepo kuprofita kwerufu rwomwanakomana kwatoita nguva idzodzo. Rugaringaruve nesu asi manje chokwadi changa choda kuti chichitaurwa rugaringaruve nesu nokuda kuti mwanakomana womunhu haana kutya zvaanga avinga anga ane mission vadzidzi vake havana kuziziva zvachose vamwe vakaziziva vava vasiri shuwa vamwe vakaziziva ndobva vapa mapromises kumwanakomana womunhu. Rugaringaruve nesu zvikanzi pakati penyime pano uchandipandukira. Rugaringaruve nesu unoona mosvika panguva yamutambo zviyazvo kupandukirana hakumboperi. Rugaringaruve nesu dzinyari mota dzidzi ndosaka muchiona dzichifa Satani uri kurwisa kuti vanhu vasasvika panapa. Rugaringaruve nesu kurwisa kuti zvode kuitika izvo chiratidzo chokuparidzwa kweshoko riya raMwari rakasiyiwa nomwanakomana womunhu harifani kuparidzwa. Rugaringaruve nesu kunyarara unoona kana tasvika panoziya zvinode kubati mai mwana afa baba mwana afa mwanakomana mwanasikana afa. Rugaringaruve nesu kuti zviite full set kana zvadiro manje mari dzematombo epariza manje zvinoita kuti mwanakomana anzwe zvino point yekuti tiparidze vanhu vacho tasiye kumusha ino mafire umwe unotoronga kutoti ndimunosara mosime forya. Rugaringaruve nesu ndimi munosara mopure huziya hwasarahu tichamboende kuungane izvi munondopedze vhiki here. Rugaringaruve nesu munochikokorodzana mouya pano zoitwa zvechirayiro muchinzwa mashoko ematumba. Rugaringaruve nesu nokuti ipo pano ndo pamunowana upenyu husingaperi. Uziya hwamasiye kumushayo munogona kuhushayiwa gore rinouya inogona kusatonayawo. Rugaringaruve nesu inogona kusanaya kudzidzisa pa22 masoko ati zvino vadzidzi vakabva vafa neshungu kwazvo vakatanga kutaura naye vachiita mumwe vachiti nhai tenzi kondini here. Rugare pakaita kuti paite shungu ipapo vanhu vakatasikirwa akagara sei ndikuparidza panapa ndiwe uchandipandukira iwe ndiwe uchandipandukira already pane argument ipapo mambozviona sei mambo ndichakupandukirai ini ndichigane mimundire imwe chete ndigokupandukirai nhasi ndambodini. Rugaringaruve nesu uchandipandukira iwe. Rugaringaruve nesu zvino bata ndosaka wanza kuti
vakatoita gakava nevadzidzi vavenyu kuti chokwadi chacho taurwa. Vana Judha zvavanga vakafunga havana zive kuti mweya mutsvene anga achizviona izvozvo. Ngarive nesu. Zvoti nesu tasvika pano ngatichiregai kupandukirana nokuti nguva yemutambo yasvika sezvizvi. Chinodiwa humwe hwemweya mutsvene kwete hunyama. Rugare. Nyama inotituma zvakawanda. Ngarive nesu. Unoona munofanire basa reudhikoni nekuti unogova nyama kuti agone kuita fevha kumakadzi uko. Rugare aita fevha chozova chifeyo chekuvakadzi futi. Rugare musange kunane kupuwe nyama yakadarika yaamweni. Rugare ngarive nesu. Rugare ngarive nesu. Kudai neine mabhonzo hayo asi kuti nyaya dziri kuda kuti tifaneze nezvaine kuti kana uri mudhikoni uri pabasa rako usashandisa basa rako kuita fevha zozodhokana zoti mweya wasatani newo kushandisa usashandisa vana basi nasatani pabasa rako uri munhu. Mumwe munhu akapuwa kunana maondira akakomana ngarivenesi. Mumwe munhu akapuwa kuzisheya akomana ivava wabude ndiro mbiri ndiro mbiri dzikapurwa nechitachatisira munhu chii chaita ipapo fevha. Ngaparege kuva nefevha mukati medu isi vanhu vaMwari nokuda kwokuti fevha ichangobva kuna Kristu Jesu. Ananzi pakura zvamusabukira vaiti zinomupakurira chaizvo uye ukaona anzi sheya ziya kamwe kacho kanazoti ide kutoonekwa kuti une mwoyo wevanhu veseri mukusheya nokuti mwanakomana womunhu apauda kuita zvinhu zvaka vakatotanga vatsamwa chavaitsamwira havana kuchiziva nayo kudzidzisa nhamba ya23 masoko ati Jesu akapindura akati munhu anoseva mundiro imwe chete neni achandipandukira. That was clear and straightforward. Zvakanga zvakatitasa zvanga zvisina kumbodaiwo zvazviri zvokuti iwe vakomanai iyewe wadhaneni ndiwo uchandipandukira iwe. Kana kunzi ndinofunga kuti uri kudya nendono vakanzi uyo unoseva mundiro imwe chete neni ndiye uchandipandukira. Jesu wauya ziya anga asingashandisi maphrases okujenga njenga. Great. Rugare. The reason why nokuti chachiri chiedza chokuradza nyama kuti ndini chiedza haivadzidzisa munyama ozozvitranslata oisa kumweya. Rugare ngarive nesu kuitira kuti mweya wavo ndo wavaivavarira nokuda kwokuti nguva yazosvika kuti vafe vazomuka saii. Kuverenga panhamba ya24 yati nyoti mwanakomana munhu achaenda hake sezvakanyorwa mumurayiro wake asika munhu iyeye anopandukira mwanakomana munhu ane nhamo. Dai munhu iyeye asina kuberekwa zvainge zviri nani. Rugare ngarive nesu. Vana bai mukapandukirana bhaibheri rati zvinenge zviri nane kuti dai makarekerwe kuberekwa. Mazwa here pai dei zvisina kutoti mimba iye yakabare mimi isatobata dai makasvodzwa. Rugare ngane kana kuite gamwedzi. Rugare ngarive nesu zobata nokuda kwokuti mweya mutsvene wanga watoona kare kuti apa pode kubarwe mhandu apa. Rugare ngarive nesu pode kubarwe mhandu. Zvinakomana ngatiteereresei mashoko aya pane kwandiri kuita nenyaya yemwanakomana womunhu. Rugare ngarive nesu ari kuprofita zvokuda zverufu rwake ari kutaura nezvekupandukirwa tuye asi emisheni aiiziva here mutongo iye Jesu
Achachiziva zvaiitika. Kudzidzisa panamba 25 yati. Zvino Judhasi iye akazomupandukira wakati. Nhai mudzidzisi. Ko ndini here? Mira ipapo. Rugare ngarive nezvino. Zvino unoona waiseva naye baba. Waiseva naye ndiye akazoti ndini here. Anza yoti. Jesu opindura oti. Yoti. Jesu akati kwaari inga wazvireva woga wani. Inga wazvitaurira wega wani. Ndakuudza kuti iwe wanga uchiseva neni. Wanga uchiseva neni nguva dzese. Hapana umwe munhu anga ari padhuze neni. Ndiwo waiga neni 24/7 ndiwo chandipandukira iwe. Amen. Rugare ngarive nezvino. Inga wanga wazvireva woga wani. Wazvitaurira wega. Kuti yanhanga mupenya wapesera. Rugare ngarive nezvino. Kunyarara. Amen. Munoona ise mvura tiwe. Nyaya kwairi kuenda wakomanaka. Ndokune upenyu hwedu isu. Tiri kuzvidza here vana mai? Amen. Nyaya iya tiri kutaura nezvayo. Ndokune upenyu hwedu isi vaKristu. Rugare ngarive nezvino. Amen. Neimwe nguva varume ndoda kuti ndimbotirasike mbichana. Judhasi ndofana kumutenda isu. Munozvinza rangwana. Ndambokuti nyeurirei mbichana. Tendai Judha. Nemhaka yei Judha akazoita mutengesi waJesu kuti chiye chirayiro chizadzisike iwe. Ziva izvozvo. Ngatimbotenda Jesu for few minutes. But tamuranja. Endai kamboka dikibo. Ndoda kuti kuna Judha. Yakanaka vana mai munoona ziya. Tinofana kunge tichizisana nekunoenda nyaya nekwayatangira. Mwana kumana munhu akavinga isu ndabvoti paya pakutanga kuti pave nesungano pana isu iye nababa. Rugare ngarive nezvino. Inoti kudii? Yes. Yot. Yeah. Yes. Judhasi nguva iyoyo wanga wati duku. Ndichikunzwa hangu zviri kuda kuparidza nomwanakomana womunhu nokuti chikafu chapinda patafura. Saka nguva iyi vakomana ndatsamwa hangu. Judhasi watsamwa pi? Zvoti
kudzidzisa 27 yati akatora zvemukombe akavonga ndokubva achiti wai mose akazi timwe tei batimwe teti ana mai ngatimwe itose kumwa tose izvi nyaya iripo ndeyekuti tidanane tose tichimwa tiri panhu pamwe chete nyarara verenga kudzidzisa 28 yati nokuti iri ndiro ropa rangu rechitenderano chitsva. Ropa rangu rechitenderano chitsva iri vakomana rakaparadzirwa vazhinji kuti zvichadzo zvavo zviregererwe. Rugare ngarive nesu. Vabhiri mwanakomana wamunhu wafa wakangofire kuti imi muregererwe zvitadzo zvenyu. Rugare ngarive nesu. Saka nyaya iripo yatinoda kuti tizivisane ndeyekumbati chokwadi chakanaka. Imi vabhiri mukatadza imi mukatendeuka pachivi chenyu Jehovha Mwari wenyu anokudai imi nemwoyo wose. Akazvifira haazoti bhiri watadza. That's it, full stop. Ndakafa. Anotoda kuti utendeuke. Rugare nesu. Countless folks. Asi uchitendeuka pabhiri. Verenga kudzidzisa 29 yati yoti asi ndinokuudzai kuti kubvira zvino handingozonizve zvibereko izvi zvomuvhaini kusvikira zuva randichazonwa. Miraita shoko romuvhaini rabviko futi dzokorora. Zvodzidzisa 29 yati Jesu ari kuda kukonfisa vanhu here kana kuti Jesu akutotadza kutsanangurira vanhu vaya. Asi ndinokuudzai kuti zvino handichatongodzonizve zvibereko izvi zvomuvhaini kusvikira zuva randichazonwa. Rugare nesu. Anga chida kuti chii ichozvo? Handichazomwizve zvibereko zvemuvhaini. Isipiri mune muti unonzi muvhaini here mu? Hamuna. Jesu anga aripiko ipapa? Jerusalema. Jesu angori bibhiri. Handichamwizve nokuti nyaya iripo ndoda kupa Jesu mhosva. Mhosva ndeyekuti iwo usati pamuenzaniso womuvhaini hatina muvhaini muchirogwe. Rugare ngarive nesu. Amen. Anza iripo paakauya mwanakomana achiti ndini muvhaini wechokwadi. Anga atovaudza nezvemuvhaini kare. Muvhaini muti uripo kupinda Jerusalema. Very popular unoberekawo magrapes. Rugare ngarive nesu. Saka Jehovha aitisha nezvavaiona. Ndobva ati vanhu havainakirwa nemavhaini aya. Ndokubva ati vakomana imi ndiri muvhaini wechokwadi. Zvakafanana nokuda ndiri mushumha wechokwadi. Panozingati shumha. Rugare ngarive nesu. Dai reshumha rikabanyatso kutsukira tinorida. Tidadamire titore shumha idzi tirye. Rugare ngarive nesu. Ndosaka Jehovha oti ndiri muvhaini wechokwadi vakomana. Ndoverenga yoti handichazonizve zvibereko izvi zvomuvhaini kusvikira zuva randichazozvinwa nemi zvava zvitsva muumambo hwababa vangu. Kudzidzisa yati zvino kuzoti vaimba rwiyo vakabuda vakaenda. Kugomo ndokwavakanodidi. Inonzi Getsemani inenge ndokwavakapira mugomo kuti vazodini havo mweya mutsvene udini. Rugare ngarive nesu. Vana Pita vakavata rugare ngarive vasingazivi kuti chibayiro chiya choda kutoitika. Dakutongoverenga musoro shoko iyo panotanga nevhesi 1 musoro shoko uripo pa31 wati Jesu anoudza Pita kuti achamuramba. Jehovha anga atoona kuti vakomana nguva iyo yasvika. Zvino iwe Pita zvauri padhuze neni uchandiramba iwe. Judha wamboudziwa paya pashure kuti Judha wamboseva neni asi pauseva neni uchandipatukira. Nanguva yasvika yekuti Pita ngari close naye. Pita uchandiramba. Pita
kutanga ambopromisa paya komana akashi imi Jesu kutambura kuito tambura chose nyange mukaisa noka vanototoka kwandiri mugari vene now challenge yakauya kuna Peter kudzidzisa 31 yati zvino Jesu akati kwavari nhasi usiku huno vakomana imi mose muchatiza mukisiya muchinyorwa chinoira chinoti Mwari achauraya mufudzi danga rehwai richabva raparara. Mwari achauraya mufudzi danga rehwai richabva raparara. Varume dai tine nguva zviva the final piece of the jigsaw. Unaona nyaya yepasika varumeni yaJesu yasiyana neyaka yedisi tikuzividza izvozvo vanzipa nzoko nyaya yepasika yaJesu ndo yedisi zvasiyana nezvekudhara. Saka Jehovha Mwari wedu anozama kukuudza kuti vakomana nguva inoza yasvika ichi chiitike ichi ndo chichakumutsa nekukurananisa garingarive nesi kudzidzisa 32 yati asi kana anozomutswa yapanotungamira Garirea. Zvino Peter akapindura akati kunyange vamwe vose vakakusiyai ini handizokusiyai. Wopromisa futi Peter uya kunyange vose vakakurambai mambo handizokusiyai chete nyange matuzaitakouchakupandikira handizokusiyai. What's good? But 34 kudzidzisa yati Jesu ndokuti kwaari zvirokwazvo ndinokuudza kuti nhasi uno usiku huno uchandiramba katatu jombo risati rari. Rugare Peter akatofunga kuti zvinhu izvi zvichine nguva anga asiri awe kuti zvinhu zvoda kutoitika izvi zvikanzi zvirokwazvo Peter usiku huno uchandiramba iwe katatu jombo risati rarira. Rugare garuve Varume, tichenjere kurambana tisati tasangana nemiri washo. Ndozvinoda kumbodzokawo pamuri. Apa ndiri kutaura nezvaJesu mwanakomana womunhu, handina kutaura nezvasabhuku vemuno. Rugare. Amen. Ndakutaura nezvasabhuku vemuno. Rugare garuve nezvo. Nyaya iripo pakati pamwana wokomana womunhu newe. Zvawauya pamwanakomana womunhu wauya kuidza here kana kuti kuzomupandukira? Unoti usati wamwe pasika pia asi ndondomwe asi ndorekere. Unaona varume chengetai shoko riya toda kutenda Peter nditi ndatichi toda kutenda Juda ngarira mberi musoro menyu toda kutenda Juda right Juda kana maini toda kuti rambe chiite mberi ngazve musoro menyu ndichadzokako yoti kudzidzisa 35 yati Peter akati kwaari kunyange ndikanzi ndife nemi ini handingatongokurambii. Vamwe vadzidzi vose vakadaro vese kwakuvati pomunofa tinofa tese. That was a strong promise. Rugare ngaruve nesi ndo zvatinopromisana varume kana vadhuve vakawirwa nedambudziko ndinorifiraini kuti dambudziko iro ripere kwavari. Kana dambudziko iro rikakura ndovatiza rotwisa. Rugare ngaruve nesi toda kuti mweya mutsvene upinde matiri nokuti mashoko aya anga chidzidzo chototi Jesu tinofanewe musoro shoko Jesu anonamata ari muGetsemani. Right. 36 mashoko ati zvino Jesu akandosvika navo panzvimbo inonzi Getsemani akati kuvadzidzi vake chimbogarai pano ini ndimbonamata. Nguva yanga yasvika vakomana zvikanzi Peter chimbogarai pano namboti ndimbondonamata uko. Ndokubva papanehwe indokukwirira mvijana muchikomo ichocho ndobva anofugama achinama hazvina kumbotora nguva chii chakaita
kudzidzisa 37 Jesu akatora Pita navanakomana vaZebhedhiya vaviri. Zvino Jesu akatanga kushungurudzwa kutambudzika mumwoyo make. Akati kwavari, veduwe ini mweya wangu washungurudzwa kwazvo kusvikira pakufa kwangu. Imi garai pano murinde pamwe chete neni. Varume imi nguva yasvika angekufa, chigarai pano murinde pamwe chete neni. But tinotendera noise kuti idzivirire izvozvo zvatinoda kuti tinzwe. Kunyarara. Unoona nyaya iri pano ana mai. Kuparidza kuda kuti nditange padumbu bhiri. Ndatangirawo pasi, ndoda kusvika pamusoro kuti tese tihwisisane. Rugare ngarive nezvo. Dai ndaverenga Mateo 17 verse iyoyo 26:17. Ndaverenga verse 2 ndangotanyaura pana zvazvichiita. Rugare ngarive nezvo. Saka respect izvozvo. No hesitation. Kudzidzisa 39 yati akaenda mberi zvishoma akandozvambarira pasi akatanamata achiti, hai baba vangu, kana zvichibvira mukombo ngaupfume, asi kurege kuita kuda kwangu ini asi kuda kwenyu. Pakoti kudzidzisa yati akaenda kuvadzidzi vake akawana vakotsira. Vatovata vana Pita. Akati kuna Pita, nhai Pita, muka iwe Pita, matadza seiko kuti mungorinda pamwe chete neni? Kurinda koga nguva ndanonamata iya nguva imwe zvayo. Ndiwo wandipromise Jehovha ndinofaneni, asi ndoita pachinguvani warara. Naiwe Bhiri watondisiya. Oti wani yati mukai munamate kuti muzorega kupinda mukuyedzwa. Mweya unoda hawo asi nyama ndiyo inoshayiwa simba. Mweya wake waida, nyama yayoramba. Dambudziko rarakura. Ugare ngarive nezi. Yasvika patinokupa critical point. Nguva yacho iyo. Ugare ngarive nezi. Dzikanayo pa 42 yati akaenda zverwo chipiri akandonamata achiti, akatozodzokera oti imi baba ini, hai baba vangu, kana zvisingabviri kubvisa mukombe uyu kusvikira ndaunwa, kuda kwenyu ngakuitwe. Amen. Ngazvichiitwa zvevakomana imi baba, zvinhu zvaya zvaprofitwa kare, asi mukombe masikira wangoita wangorwadza panyama. 43 yati akaendazve akawana vakotsirazve vakavatazve nokuti meso avo akanga abatwa nehomwe. Avapodzoka ana Bhiri musataka nguva imwe hayo tingonamatawo kuti mikombe udi inomatazve pakudzoka kwakutosvika hope dziya dzatonyanya. Yoti kudzidzisa 44 akavasiyazve akandonamata chitatu achireva zvemashoko iwayo, same mawords iwayo. Zvino akazoenda kuvadzidzi vake akati kwavari, kana muchakavata nazvino